All right, muri Zimbabwe. Nezuro there was breaking news that takatoripota panapa dzinyangadza, because I mean it was a day before Nezuro. Dzichitaura about a letter issued by the Zimbabwe Republic Police. As a matter of fact, I saw the letter on the Zimbabwe Republic Police Twitter handles, X account pa X, and it polisi ichitaura zvokuti iyo iri kuchema, iri kudemba, iri kutsvaga information kupublic kuti please the public tiudzeiwo kuti madzibaba veshanduko vari kupi, tiri kuvatsvaga for undermining the police. So that's not where the story is. The story ndeyekuti zvazoitika manje kwavari right now, tiri kuda kuti tipinde tapinzigwa news right mune Zimbabwe. First of all, iwe madzibaba veshanduko, and it munhu is a leader, and our constitution in Zimbabwe yamaka amenda isinga exist, inoexista chaindi ya 2013 and it, but iyo iyi yamaka amenda inobvumira mazimbabweans kuita peaceful demonstrations, to hold placards, to show the world your grievances. And listen, sometimes I don't understand why ZANU-PF ine vanhu vari too vaneka hard mind, very stupid in some other ways, because I don't know, it's the fear inenge ine mapurisa, and it kuti mupurisa anenge achitya kuti inini kana ndikabvumira vanhu kuti vaite maprotest ndogona kuzotevegwa kunzi ndiani yeye mupurisa akabvumira vanhu. But ndo kamwe kaustupid, kamwe kaudunu, kamwe kafie kasina basa kanenge kachitwa nemapolice commissioner what vakumana vanohendla zvinhu izvi, kekuti you are not practicing your democratic right, your right as an officer to assess the situation and make a decision as mukuru wemapurisa. Handidi wakungoita chimwe chikaumainini kasina basa, and then at the end of the day the regime, you find out it didn't even say no to those protests. It's you. But besides, isusu zvedu chatoziva ndechokutoti pakaitwa a million march, pakaitwa geza 31 march etc, we all know kuti somewhere zvangopesera zvingodi zvichingoitwa, but let things happen according to due process, because the police themselves are the first ones who have to first respect the constitution, because they are there to protect it. The police are in the country to protect the constitution, which is to protect people's rights. But then if they are the first to take the people's rights, you leave people no choice. But muri Zimbabwe chiri kuitika right now kuna madzibaba veshanduko, chiri kunzwa kuti kumba kwavo kwakasvikwa, vakashayikwa, and then panevo umwevo wakavaripotera. As a matter of fact, tiri kunzwa kuti information yasvika nhasi kuti pane avaripotera, avatengesa, anga vavona kwavavona kunemwe lodge kwavangatadza kuti ndokwavanga vachigara, and so ndokutengesa. But fortunately pazosvika polisi, madzibaba veshanduko vanonzi vanga vatorwa pasi, and tazoiteverera tadhiga nyaya yacho, tiri kunzwa kuti madzibaba veshanduko chazotosvika pakuita kuti vawanikwe vachibuda vari vapenyu, vachibuda vasina kuitwa a victim neZimbabwe Republic Police. Zimbabwe Republic Police, I know it's not all of you, I know 95% of you are struggling citizens, ordinary citizens, vane families, vamwe venyu mune vakadzi kudzimba, vamwe venyu mune varume kudzimba, and life muri kuiona chiri kutsva tese. Uniform yenyu boys rangu team, ladies and gentlemen, munenge maisona yakacheneruka haisina kana kala, and people vanenge vachikutumidzai mazita, vanandinda mbata chichichi, all of these things must end. The shame in the police institution must end, and how it ends is only if paita president ano respecta mastate
established institutions. Kwete you see, Emerson Mnangagwa, as you can see, Zimbabwe right now, it doesn't respect institutions. It respects people. You find out pachinzi, the nation has a big problem. Pane Zimbabweans are South Africa, they are stranded, they are whatever. You see, kunouya wiki nochivhaya achiti ndatumwa napresident kuti ndizopa $1 million zvikazodii mambo muno mutapu aita sei, which means the president doesn't care about the institution inofanira kuita take care of those things. All he do is think about himself, and mbiri anoita kana apa straight $1 million directly from his pocket and week now. And haisiri nyika zvava zvigananda zviri kuita madiro vana sabhuku. So police toda kuti mubehave and think about yourselves, think about your family, think about the future, how the future. Tichiziva kuti kwamuri kusenzera mamboona tumapolice station turi around Zimbabwe, kumavillages, kumatownships, kumaguta, even mumaguta chamcha, tumapolice station tuenamo, hamuna maequipment, apa munenge muchimhanyiswa mumastreet makabata mabutton stick. Oshavati vakomana, do you know you guys, you should be running around in nice, in fact, we cannot say the nicest cars, but motor very decent. Toyota Hilux amurikuona ndo mota dzofanira kunge dzichifamba nepolice. Toyota Hilux, Mercedes Benz C-Class, BMW 3 Series, and do level rinofanira kunge richifamba nemota maprisa ese zvingoenderana nokuti muri kushandira kupi, traffic, then gadha vasiri vetraffic. Do you understand that part? Being respected nesociety, because munenge muchihora, musingangotori tumabribe twenhema ngoti muri kungomuka makuseni uchingofunga mabribe. Drink, cut off. Ibimi. Its problem is the government. Always the leader. The leader is the problem. Hapana kwatiri kuinda. So kana tichitaura zvekuti vana madzibaba veshanduko vabudikira vachiti guys, let's unite, ngatipinde mastreets, ngatitaridzirei, ngatitesei, and then imimi mapurisa moda kumhanya kumberi kumisa change inokubatsira iwewe, change inopinda straight muhomwe mako iwewe. Why would you do that? Because once tabvisa this regime, as a matter of fact, regime yese inonzi ZANU-PF, Chiwenga maybe now since anyadziswa zvakadai so, when he comes into the position as the president, maybe he will behave, he will think about everything, and he will, first thing that we want to see as Chiwenga takes over is to reverse CAB 3, not to inherit it, to reverse it quickly, and then, prepare for free, fair elections, and then to vote. So 31 July, murukutuna chakachaya muri Zimbabwe, and triple pano pamuzinda wevanhu pa the Mutapa Times, pa YouTube, or pa Inside Africa Network, pa Facebook. Uyai ku YouTube, more fire ndo kwandiri kuiposta, ndo kwatiri kuzadza more fire nema live kokoko. So uyai ku YouTube, the Mutapa Times, the Mutapa Times. Yes, I mean kuti Mutapa, it is our history. It's our history. Hapana an individual who can claim that as if iye ndioga ane history yoyo. So stay tuned. Peace.